Hello, Alice. Hey, Alice, how are you? How are you, Alice? Blessing, Leah, Lydia, should he say, Winnie, how are you? Kudama, Faririkwa, how are you? Neil D. Kaskwaye, really say, Swema Richard, how are you? Sharon, really say, Judith Chibwe, how are you? Phoebe Shakata, how are you? Julia Munongi, really say, Lina, how are you? Really say, what do you say, Lina? And I'm a future UK then. Prophesy, woman of God, prophesy, woman of God. My kiki murisei mi kimisheo jirisei hanzi tiripo na Caroline takadongorera shedu. Yawia tawia ACC. All right, blessing uti UK anyway. Zivisari ndamlambo jirisei Miss Marufu, how are you? Tafadzwa Tifa Mchanga jirisei Lizidi mudadidzi follower Lizzy wakazotenga Lizzy akatenga tiketi yake anti Lizzy katachia Gracie Molen Nicolette hinda kurova so ari mwana wangu you are punishing us Melly nai mai vana live zuro chaite ngatine live zuro chaiye mai tatine torine live zuro chaiye nai wawe munhu wechingane nori warova uri sei uriko zuro chaiye iwo ndo usingasaoneki kuti kwa heti sisisi amai kina kela SIS-MELLY, are you coming? Douya maikiki, I'm coming there. Kwanza na tete siyawe ndo kana pa UK ipapo tete zimi muri America shame tamari ndinofara ankunofara ere hanzi na Shila mkonyo tasvika. All right Shila mira tisvike pa 200. Samantha tabengwa uri sei Joyce Chara, how are you? Really say Deborah Graceful, how are you? Pelagia Paraza, really say Maitawa Masquera say Muri say Maitawa, how are you? How are you guys? You go take one photo that tingo go to the summers. Mutsego go to the summers. Right guys. In the tongo ya Masquera say kwaskana. Hewa indasela shonda sala ni chingo mbea. Chingo tendera maraino. Anditika ndadzuka ngunda mira panda gara panapa. Ndito asimbo kumboto buda ndo tobuda na 30 minutes 40 minutes. Tagara muno mota muno ndo sobuda. Anditika anza my ticket done. Big up to you. Salute Neti. Ndimunza kunda imbonzwa yema confession ari page kwangu. Wane confession. Udati vanhu vaikuzowa mapage confession page kwako. Hanzi uyaimuwe confession page kwako. Nepana anoitwa futi confessions. Asi vanouya kuzoona confessions. Ari kusema ari kutsvaga followership semi TV ari kutsvaga followership. Ari kuti svikai mumbonzwa confessions page kwake. Ari kudawo following ndai munomusapotawo. Ya mumashoko hey kufa vari boarders vari right avasi muma area muno mumasivano vari out of town right. Team ndauya guys, ndauya team rangu team UK ndimo ndafambira pana team yanzotaurana guys. Imimi makatengere matickets enyu eball guys. Mauya one eguru here aiwa atisi kutaura nyaya yeguru atisi guru ndotoribika mumba muguru. I'm cooking my guru and my guru nematumbu. Utobika guru nematumbu. Right. Yes, Prophetess Magdalene, how are you?
right now boy is really saying Monica Nemutenzi, how are you? So guys, ndauya team UK ndauya handiti imi muyandi muri team rangu handitosara tese guys ka indirazo tichinyatsotaurana tichinyatsonzwisana andimaona guys chindiro chinoenda kunobva chimwe izandla ziyageza namhlanje sindebele ngizozikhuluma izandla ziyagezana guys into yenye yekuti niyani yagcwala le inbox yami laphana sikhulume sithwalelane umthwalo sithwalelane umthwalo but nina mani ngafuni anifuni ukuthi lisupport emasine function hayi angeke ibe isebenze hayi zishanti guys tino supportana kana ndine function muno supporta imimi sekuya kwa mdeta nchikupa listening ear tichipana namasana tikone mweti manduku menjina ndi masita wakumana makabonderesa usiku ese takagara kudai muchindichemera ndikashawa zita renyu pa list smadlira ndo yanga kuita isoka amusuzo wafarira ndikashaya mazita enyu pali timu imi moiziva makabonderesa ndakagara rimwe day mukuziva ka tichigwa nenyaya dzenyu kuseriko mungoshaikwa kungoya kungoti mungoti kakaka kungoonekera kana muri kubasa tengera umwe munhu ari ku UK ticket tsvagawo 1 kune mwana anenge asitorina ticket rachona uda toendawo kubo asina ticket chingotengerawo 1 kuti ndini hangu ndiri kubasa musachiona I'll be on duty pane here arida kuenda ndimupe 55 pounds uindi hako tengera umwe munhu ticket wedu we are only left with 15 tickets left ndiwasara 15 hands oh Femi, how are you Femi? My towers, this is one of the diaries for sure, for a very, very long time, Femi, for a very, very long time. She is one of us here. Can you please get hold of that lady and get your 55 pounds? Hey, Antiga, atenge ticket, Femi, this is the time for me to come and see you. Tungo kuona pa diaries kuva dara tango kuona comment section chingo sekaidu, but me not knowing you. We need to see you. I need to know you. Yes, I need to know you and to see you. So, hansta pare ewe iwo recover ticket yako katenga kai laina. Urudaro ticket yako katenga. Saka my tower, there is Femi, my sister. Please get hold of Femi. And Selina, I can see you in the comment section. Femi. Oh, thank you, Laina. Hans, I need 2 more tickets. Wow. 3 tickets gone, guys. 3 tickets. And Selina, go to the inbox. You don't even need to. Isi takutisa ichigeto chekuno ku Africa. So njokuita yochirungurungu joku UK yuko. Isi ku Africa. Amuiti jokumvunza mu comment section. Go to your inbox and say ndini and Selina ndauya. Antika. Then Laina arida tenga 2 tickets. So tine 3 tickets, guys. I'm here to sell 15 tickets. Chat. Saka 3 tickets gone so far. Femi tandizvo Antika. Anti Femi. Confirm. Femi atekowa. Apante chinonda bamkuru wangu Nigerian. Can you please confirm? Confirm Femi. Confirm. Are we together? Femi? Saka 3 gone. Guys, imwe timu reku UK satatenga ticket. Itaiti chiwoni sana, guys. Itaiti chiwoni sana. Nasi ndaibata wa life. Bubbling uri kupiwe. Haisana ku Africa. Where are you? Hanzi, you know me with another name. Ndo ziwani zitarako kachacha iru. Ndura nenga. Anti hapa. Ndine chide zaranda riri hapa ka. Ria rako rano zonditi maditos. Nditumile mafuta. Kwa ndo pando kutumile mafuta ku West Yorkshire. Paya. Rengira original. Ya kocha echa yu. Name. Saka hapa tado de zarani zitarari pa anapa. Andona. Because pamwete singa dikuti usikamwe mastako ni wansa shokushan sa style. Andona. Netai, how are you? Netai, Angeline, love you too. Andona. Saka, pana Femi, confirmed. Laina, confirmed. 3 tickets, right? Timwe team, imimi basaranyi maitawa, na andiselina, gayai. Chirungurungu, tukadita chirungurungu. We will wait for them to come. We wait. Isi atiti zotita zochinya vura, tita zochiginya vura. Go to the inbox. Muri kugumira ku England, lekana te muri kuita European tour. Rudo shobo. Ndi kugumira ku England mningina wangu. Saka iwewe mfano wangu sezori pa Germany, so. Rudo. Sezori pa Germany. Ndazoto wangu chinditsvaga, sorry. Ndandiri kuma area kundanzoti wanga chintsvaga saka iwe zvobo zvauri ku Germany mfano wangu zvaunoita inini ndikapinda mu UK nisina kana mari yekuenda ku Tesco kuti ndimbonoona ma second hand clothes ku charity shop ku Tesco ko anoona saka iwe unotondichengetera 100 pounds yako yanonditumira kuti kana ndapinda nesaka ndingashaya kuti ndotoshawa mari yekutenga mapedzi indine vafana vari na Germany ko
unongotumira 100 pounds yako koko ku UK ikoko, so that I go and to the charity shops. Continental zve ku UK. Continental guys, ndikati short left kudai ndakananga pa charity shops kumboona taufa kundokwatiri chinotenga kadzinofita. Kwai kune malebhuku, kwai kune malebhu tutombonotenga dzinofita koko zvese koko tutomboona taufa tobva patoti fake Tesco. Anoona kwanzi kwai nemwe mudiaries nezuro achinifonera kwanzi saka imini simeli ndiri kubasa musi wachona nditsvaga munhu kuchinjana naye handikwanisa kuti ndiuya, saka simeli zvanoda kuita inoda kuzati mupfeka saizani ndoda kunokutengera hembe muTesco. Saka ari kundonedzera nezuro ari kundodza zvikanzi munosa zvinenge zvakaita Tesco ndingati handisivi zvikanzi it's just like okay, but iyo yakakura kudarika kwai kune every little helps. Okay, kwanzi iyo yakakura kudarika okay. Saka mushopi mamo mune magrocery, mune hembe, mune zvese. Ndikati urikutondodza zvandichaya ndichiona I can't wait kuti ndisvike kwanzi kuti Tesco kune masecond hand. Kwai kune new one, hakuna masecond hand, kune new one. Ndo zvakandiudza nesuro. Anoona saka akati achaenda kuTesco kwai ndoda ngoya nedress rinenge rine label yeTesco neboots dzacho. Ndikati ndiriko. Anoona ndichizokutora inchidini ndikati tiriko tozonditora ipapo kana ndauya hapana chakaipa toenda kwada kuti tinde. Kwai nemwe mudiaries wangu akauya nesuro kwai ndoda kukuendesai kubuilding. Handizodi kundichafamba zveku UK. Kwai kune building iri muLondon yekuti kwai munhu unodongorera kudai mukadongorera munoita dzungu. Saka that building here we are coming. Kwai kokuti hamutarisi pasi. Kwai ndekwe maheights ikoko. Ndikati iwe nehana yangu yakarembera iwe gaini ndiko kuda ndinganodzoka bapu rangu rarohwa ndikiri sine bapu rebhaika udzoka bapu radzikama ikokoko. Saka tiriko. Saka guys, thank you Modesta, thank you ne 500 stars say isi kuti kutapo. Thank you Modesta Master, thank you my sister, thank you 500 stars. Right, saka ndatenga 3 tickets guys, ndokumbira weche 4 come to Yorkshire Dales. Handikuzivi zve mi handikuzivi dzaburuka nyasha dzashe. Thank you for 300 stars nyasha dzashe, thank you. Inga nasina piwa masters, thank you kani, thank you. Rati mkondo rati asandaona star yako rati aufa ndiye munhu pano nubimwe epa mazana akura rati mazana akura munhu wepano wakare rati aufa. Ticket ravepo here my sister, ticket ravepo here my sister. Rati aufa ticket makazoita sei ne ticket makazotengere ticket ravepo here ticket rati ticket ravepo here rati mkondo aufa. Hanimaona kuti ndovaziva ka vanhu pano zvona ndovaziva ka hana kutaura ndangoya ndikamubvunza aiwa usaseka rati ingopindura tiketi raapo here. Hanzi toenda rini fast shupi manje hanzi endai kuPrimark ko Mike kunondindisaka handiti iwe Mike wakatenga tiketi tozoenda tese kuPrimark kwacho naye Mike kakatotenga tiketi ukatenga tiketi here. Hanzi andirati havana kutenga right, andirati do the need, do the right thing, you just gonna enjoy now, it's not cold. Okay, but kugona isusu mashura totoda iro chando iyo tichida kutomboonawo chando icho chenyu kuti chamunokoshesa kudai chakakora zvakaita sei toda kutochiona. Yesi mwana wamufati zviri sei. Andirati kwaye tiketi hamusati matenga maikiki hanzi zviriko rina maikiki musi wa 24 uyu anopenga uyu General Shellas anondifonera kana ndiri palive kana ndanchimufonera singabati phone right. Zviriko musi wa 24 June maikiki kuBirmingham 24 June time ichiripo. Hanzi naJudith ndirangu ravepo. Salute Judy, can't wait to see you Judy. Musi wa 24 kuBirmingham. Hanzi how are you, come to Australia next year Lillian, next year that one I promise. Ndine timu rekoAustralia rotondinetsa zvotoda ranga tichipei tikuitisei visa izvozvo tikachi zvogobetserei rinongo expire ndau yako zvikanzi kwai kunoitwa mopuwa here 12 months modidi hamena zvanga chinsanangura ndikati muzoya mondiitisa kana ndadzoka. Saka ndikadzoka vachanditisa visa ndichauya kuAustralia next year, saka 24 June kuBirmingham, 24 June kuBirmingham ndokwatinenge tiri. Saka Sicilian I'll hold on to that. Pandouya Australia I'll come. Judy, can't wait to see my kiki matikudi. Hanze demno so why should be the gando sfari go ndindadi.
ndege nimboendawo kuchano ndozvionerwa kuchano ndiriko ndindadi timbosiya zvemasadza ekuAfrica timbosiya zvemasadza ekuAfrica ngoti sadza kudai sadza ngatimboenda nona varungu uko ndokune varungu chaiko kwete kunoko esichidowa ndezviri sei mona kandi mbonona timu rangu reku-UK mbonona sisters dzeku-UK dzinofara idzi ndimbonona manesi eku-UK hanzi I thought it's in Leicester zviri kuBirmingham hazvisi kuLeicester zviri kuBirmingham so that we will be ready 1 year so that yes ndokuudzai tisilenda I will tell you kwanzi mumbosiya guru kwanzi fese inodza kufara naye primidi yongatidza kufara uri yini yongatidza kufarawo here asikana unotofara manje kunze kunoto anotoriko matumbiri maguru kunze kwenyika tinotomafarira isu masarasa esilisi zviri sei Sharon how are you manyasha zviri sei tinotodya ukaitaona mukaita party pasina guru nechanda hamuna party yamunenge maita chando Diaries ndezvenyu African Diaries tangoti Diaries ekuAfrica imbondisiya indai kuMozambique kwenyu musene neni ini ndiri kutoenda kuUK iko ndinde kuMozambique kunodishwa nditiza kuenda kuUK nai ndasikakatiza kufara izvo ndingoti ndikavata so usiku kudai ndikavata kuma 9 10 ndomuka ndototoona kuti madress atofamba here hanimoda ndototi izvimazano ndiri kuita kamuna kange kuti naye Mwari koma ndingosunda mazuva akurumidze kufamba ndikurumidze kuinda ndikokurumidza kutsoka hanimoda ungarega kufara tofara because truly speaking ndandisingambozvifungiri zvokuti ndichaenda kuUK and chiend what not it was out of my mind truly speaking ndambokudzai it was not in my mind anmona zvazvistorimo ndaingoti one day tikaenda maybe ngono dididi ndobva ndadzoka munoona the most disappointing part guys the most disappointing part yandinayo ndekudai so ndine family yangu iri kuUK I've got a family family chaiyo vakawanda family hombe ndikufumura here family yangu panapa hanzi naGrace when are you coming next week Grace next week wakatenga here ticket Grace wakatotenga here ndamupuwa mari ticket naGrace uyo 55 pounds Grace uyo ungatadzi kuuya zvena imufana ungatadza kuuya kuUK kuti waita sei maita waendai muna Grace mufana wangu uyo munopuwa 55 ticket 55 na Grace makusha umupuwe 55 rands ticket saka family yangu asati yataura chinhu kuti ndoda kuzogamuchira hechichi my family in UK I'm not coming to your house I'm not coming to your house don't worry I'm just going to my friends to my Diaries family wipe mromo I'm going to my Diaries family I'm not coming to houses utozati it's an expense kuchengeta munhu kuDiaries tozvidzidza pano kuUK thank you Grace it's ningirikiri it's inonzi it's a burden to look after somebody in UK so handisi kuyenyu kumba kwenyu ngatoriga yenyu kutouya kuma-inbox zvamaita mazuva ekuti papangotangai zvamuchauyi ku-inbox kwangu pangotanga nyaya idzi mukati anoya mumba kwedu handisi kuuya uya yenyu ku-inbox I'm not coming to your house I'm just going to my Diaries family ndokwanei ndiri saka mungazoriga yenyu kuti muriga kuti mhoro sei tichionaona utano muri hama dzangu remember blood is thicker than water asi ndafunga hangu zvinotoda kune hama dzandakasangana nadzo idzi dzidori nani anmona saka musazonyanya kufunga kuti mungatoita meeting mukatoratsana kuti maiwe kana ari kuuya anoya kumba kwani Martina but sometimes that it needs to be said andi ndikunyemba here Martina it needs to be said ndinoita more than 15 hama dziri koko kuUK 15 chaidzo more than family but ndichaenda hangu kuchi nokuti guys kuona kusvika by this time vasati vati how far kureva kuti vari kufungidzwa zva kuti pamwe unenge wakasquasha kumba kwavo animoona I'm not squashing kumba kwenyu animoona nokuti tozvati vanenge vachitoti budget what chikafu plus ndandidlisa hangu handitodli uzokati muedzane pamuromo but hama dzangu but it's the truth ichokwadi I'm just saying the truth animoona by ukaonawo vasvika by now asati mose olaloma amuchitaura zvakanaka muchidini vango everyday takuti madays asvedera havachabatika havachabvunza kuti saka maarrangements akamira sei those were the first people waifa kutobvunza kuti zvakamira sei anditi saka maarrangements akamira sei todi hanimona tozo hapana azimodyisai handidyisini kana hanimona hapana saka zviri kureva kuti pfungwa dzavo kunzi heish
pamwe life dzezanenge achitiudza kumbusha kuti ndangu yatichionekwa kuno arisitombofambira zvinhu. I don't care about people's business, so I mind my own. But handisi kuu yako nango ndingokusisa kuti handisi kuu yako. Kwanzi ku UK chikafa chitiriwa ngo chikoda space yavo. Saka pane pana chadzoka ne space ku Africa ine nema zvita hama dzangu kaidzi remember. Hama dzangu idzi pane pana chatakura chikafa space yavo ndikadzoka naye kuno. Inzwai chere atanga. Hands I won't be in the country but you be in my city. Inzwai chere atanga. Chere atotanga kutopa excuse. Zvandaenda katoti nai chere ndikuya kutozoona iwe. Kugonisa kuchechi. Ende. Kwai mozotiseka. Debbie, tenga ticket anditombokuseki. Tenga ticket. Oh, they don't even know you're coming chingo. Ndodaro nyararo. Vanotondi follow up and vanotoziva kuti vane mwana wavo Benz, vane hama yavo Benz. Vanoto follow up and vasingazivi chichacho. Vasingazivi chichacho. Vandoziva kuti nditoripo. Kana pasina nenga atondivinga kaditi huya ukunena nditotsikiko. Hanai. Inani muza ndingorwa ngotara chokwadi kaiswa chiri. Kana pasina ndivinga wakati ko nai wazopinda muno uri papitizi ndizvinongofo yakaload. Nai space kunge ndikunogara kugore. Saka siso mningi wangu chari uyu hanzi nendisipona chari odam nendisimo mu UK yaranga out of the country. Unongo uzongoisa komari yacho nekuti tingozofara edu tichingotendera tirimo. Unotisira mari yacho na chari. Tifambe edu tichitendera tirimo kumba zvawati wone usimo area panzvimbo yacho. I'm moving, so I'm extremely busy, but you will come to visit me. Enzwai imwe hama yangu. Iwa imwe hama yangu ishi. Imwe iyo hama yangu yatanga kutaura mu comment section. Kwanza I am moving. So I'm extremely busy. Saka imi mkoma muchamuva kusvikira next month yakunopera. Mune mchingotuta. Henda mkoma Brit. Kusvikira next month yakunopera munenge mchingomuva. Saka munenge mchingomuva here mkoma musada kutaura zvinhu zvisipo mukoma ndimi matonditokonya muchinyora moga manyora ndasina mbotaura sare munhu ndima yamukanyora muri kuti muri kumuva muchamuva here kusvikira month ya June munenge mchingomuva. Musina kuya kuti muye kumba kwangu ndandiuyo kumba kwenyu. Imi same mukoma wangu kana mati uya kuno mukatonditsvaga ndipo pane chazotaura itega ndisvike. Kana musina kuti huya kumba handiuyi muva yenyu kusvikira June kusvikira December muchingomuva mungudzoka. Hanzi na Joy 6 months nchisetla. Joy ndiye mwana sina kutenga ticket na Joy wakatsamwa iko na ningina wangu. Wakatsamwa usina kutenga ticket. Kwai I told you nesoro ndikumuva there's a lot of stress. Chimuvai akoma chimuvai tozonana kana mapedza kumuva. Muvai akoma. Hanzi natandiwe is the tea and when I said tea kwai yawedze kuti tea hadiwi kwai inonzi ball ku Birmingham musa 24 June. Kwai inonzi masinus guy. Hai. Naye mukoma muri kumuva muchindepiko tiwo kubesirai kututa kwacho ne card box. Hanzi uyai yenyu kwangu SIS MELLY ndogara paseri pe Birmingham apo. Ne mazvita zvinondo pasiva. Iwe watatenda. Hanzi cancel taxi yedu cancel taxi yedu aitivumiri ma visitors anytime kwangu. Manje kwakondotoya uchida usingadi uchavaudza vanhu vewe kanzuru kuti kune munhu akatoya by fire by force by ginya akatoya kumba kwangu vanhu vacho vekanzuru vachaya negrade kuzondibvisa kuvanga ndidi. Hanzi are you coming by it? Kwandoziva naye Grace kuti ndoenda nepi. Kwandomboziva naye Grace. Kwanzi SIS MELLY Diaries we've got one big Diaries unogara kwamoda. Ipapo you are right Femi. Timu rangu rakawandisa. Alright Joy, it's okay my sister, it's fine. It's okay. Timu rangu rakawandisa zvokutodara anogara kwandotoda nguva yandotoda. It's just that kuti kwai space yakakosha ku UK. Kwai space yakakosha ku UK yuko. Saka vanhu hama dzangu dziri kufunga kuti njeenda nespace yavo. Vidiweka guys handisi kutomboifamba nespace yenyu. Indikauya ndosiya space yenyu pandangwana iri. Ndopandongoisiya ipapo. Saka musanibatikana henyu kuti kwai itai ndiuye. Kwai
kwanzi na mazvita mukauya kwangu ndokuendesai kwa Olinda ndokuendesai kwa tete Midhi nekwa Midhi iwe mazvita une pamuromo kwese kokone chinda unoitei ndedi chindepisvi ini ndiri madhayari ndenda mapedza madhayaris ndinenda mapedza unozati chero ndikada kuita one day nhasi uku mangwana uku ngoti kure nakure mangwana kumanongo ndogona kuita gore rese chingotenderera ndiriko hanzi kuhithiro kulanda handisi kuziva ini Grace handitozivi ukatobvunza madhimini ndovanitove information ini handacha ndikungovanzigwa ndichatonga ichazongoudziwa last minute so fa ndozati ndikuuya but kuti zvofambisa sei ndofamba sei I don't know nothing dololo handizivi kwanzi sisi Briti vasadzoke vasina kukuendesai kubabalaland vari kubabala vave kubalaland unozichiko kubala vekubalaland vave vanogara kuScotland havagari kuUK yesi swaga uri sei aiwa swaga isisita kuita zveUK zvenaiwe swaga iwe ungandimisa ini ndichine level rako here swaga ini ndavewe level rekuti ndakananga kuUK ipo iwewe saka wotsvaga ana shumbresi ndo timu rako swaga mazviwaka kana wotevera kuUK wozondibata ndozokupa accommodation mazviwaka svagisto yes but mukaziva airport tokumbira kuuya nemaplacards paairport tingokutambirai ndonyara ini izvozvo zvamuda kuita debe wena handizvidini zvokuya nemaplacards ei kwanzi Scotland is part of UK okay all right we are in my earphones because we'll be sleeping next to our bedroom dzimba dzedu mabhodhi don't worry ndinovhara sheve andinesa ndohwaini ndovhara sheve don't worry ndovhara sheve hapana hangu chandoteerera chandohwa asi handiti bamunini wangu ndobvunzo here kumbopota ndichiti kana waenda kubasa nombosara nawo zvebasa handi bamunini wangu zvebasa plus inini ndotrustwa netimu rangu reDiaries because they know kuti handimbotori varume vavo handisi hure handisi ashawo I am not an ashawo saka timu rangu rotonditrusta kuti chero takasara newe nanabamukuru nanabamnini tichingogocha munongwana tichingozvigochera nyama period I'm not an ashawo asi dei ndanga ndiri kuzoya naDhumebi ndo pandaitotya Dhumebi ndaitosenda tomudza kuti hansisi cela undipakishe suitcase yako ndihambe nawe sifosta manje wena weight yako yadlula 26 kgs weight yako yadlula 26 kgs unmona so I'm not an akuna I'm not an ashawo so dena china naDhumebi na swaga ndo pandaiti ndosenda kavavharira kwatogara unmona nokuti yuwi azviti zvinondiriwana free bed free hanzi hatityiri masi varume vacho talini ndudzo ndeipi hamusi bishu handisi bishu ini handisi bishu guys handisi bishu kana I'm not a bishu handisi bishu then ndine mama mabhishu anaswagava ndo mabhishu nana Dhumebi then andiri kuya nevanhu vandu vandati guys zina ndikwanisa kuti ndichauya because team iri roda kuyawo mirai ndimbomira ndoga free ndoga free anmona hanzi peje vanovhera anonzi kudii anonzi chiko mawigi ake amene kuti ndichagona kuya nawo here mawigi ake koko amene so yeah ndo zvinenge zviripo ndingoti kune timu rangu riri kunze kwenyika diaspora vedu vetengaiwo matikets asi kana papa ndatotengesa matikets angu 3 kwasarugwa matikets 13 no 12 mungana ndodzoka 12 ndizvo kwasara 12 matikets ndowasara 12 tickets ndidzo dzasara I hope timu rangu muri mucomment section mese makatengawo matikets asi kana makatengawo matikets I hope makatenga matikets saka nai guys paya patikuya kuUK apa ndimbogara mandudza kunoona vanhu vachirasa masofa pashe neTV ndobvumidzo here kunonga hangu nchidzokana zvokuno kuAfrica watiko swaga hanzi natoko kusvika zvenguva ina it will be coming from Newcastle tuone mawi handisiri ndinawo lile mawigi ndichauya nawo mira ndigokupa link muinde mutarisa kana uchida kutenga unogona kutenga ndozokuvigira amona yes Julie now guys ndinoda ngovhunza mvunzo mumwe chete kana masofa amunorasha pashaya nemafiriji ndogona here kutakura hangu ndichidzoka nazvo kuno Africa because kuno Africa zvotoshanda kazvinhu zviya
Singe video ndakaona ndakagwadzwa sofa rakanaka richita kuhwanyiwa kunzi kururutisa muzimunda nemabhenzi richita kuhwanyiwa kune ndikati nemwari hanzi murume wangu apo paFacebook patanokuziva zvisingaiti shuwa here muzati ndichazomuona hanzi makasununguka kungonyamura haiwa tite izvozvo dei ndaitonyamura hanzi can I join, I want to talk to you. Uda pema here swaga uya upeme hanzi holy creation madzoka wakoma neholy creation hati nai vakoma ndo musi wamafunga kuya asi chari kamaininika ndo musi wamafunga kuti muye nehembe dzenyu mutengese zvinhu zvenyu musi woyo hanzi tokonzoda ite makapfeka unodzida ndonchauya nadzo handiona ndo pama hanzi I'm in Australia, I need the link. You want to come Lilian maitawa ipai Lilian ku Australia link anoyana nevari kubva ku Australia ipai ningikiri link ipai Lilian link arida kuyana vanhu kubva ku Australia link quite, but the money to send home it's expensive. Ko hakuna here zvokuti handisi tine diaries charity, hakuna here zvotiona kuti titumire mahara sezvo zviri zvecharity, hapana kuti zvingafamba mahara here sezvo zviri zvecharity guys. Uya kotsvaga hazvinawo here guys zvokuti hapanawo here guys zvokuti vanongoti ndezvecharity ngazvindazvo mahara sometimes ukanozvizina navo zvakanaka nazvinhu zvecharity vanongoti pinda nazvo. Kwanza kaningoti Africa here yangonzi Africa ndokuigirai ndikukuedha swaga I'm adding you pamusoro apo it's adding alright mina nditira kubvisa ndikuedha from apa tone mina nditaira edha maitawa ndigozokuedha swaga chirega ndiedhe maitawa ndigozokuedha hanzi hakuna saka tuzozvisipa nei yes kani mukoma Maswera SIS MELLY. ndasvika ndina Lilian ari mukoma section umu hanzi ndikukumbirawo ningirikiri ndikukumbirawo link rekumatiketi ari kuaustralia anouya netimu rekuaustralia ari kuya. Okay, ndamunyorera panyora statement yake ndamunyorera thing yake saka ndandicontact ndimupe phone numbers account numbers account details. Okay. Varida kutengesa mavenda varida kutengesa tine matables ari kuita £40 for you to sell your goods, £40 for the vendor's table. Then on top of that unomva wazobhadhara your board ticket as well, saka unenge wakubhadhara iri 95 kana uri vendor. So come with your goods and sell them. Whatever you sell, whatever you want to advertise, uyai nazvo matables tokupai ekuti muadvertisire nekutengesa magoods enyu. So far tasarwa nematable about 3 only, ndo atiri kuda because of the space saka tangoda only 3 tables tasara dzemavendors. Matickets asara mashoma. The last day is musi wa10 po patiri kuvhara zvese. On the venue we are not selling tickets. Vanhu musazotinetsa kana kuti mozongoya magesa makachena and you expect kupinda. We are not selling tickets on the door. Matickets ese achatengeswa kusvika musi wa10. Musi wa10 hatichatengesa matickets. Saka kana usina ticket rako by musi wa10 you are guaranteed kuti hausisiri part of the ball. Saka kana uda kuuya whether uri kutanga waenda kubasa wozosvika kuball kana kuti na9 o'clock uri kungotenga ticket rako at £55. Ticket rese riri kuita £55. Hazvina madiscounts ekuti ndichasvika na10 saka nditengeserei ticket at half price, hazvina izvozvo. Ticket rese riri kuita £55 but tikupedzisira kutengesa matickets musi wa10. Vari kuuya nemota, I encourage you to check clean zone charge. Chekai pamainternet nemaregistration numbers enyu kuti motikari yenyu inobvumidzwa kufamba mucity of Birmingham here, mubhadhare clean zone charge kuitira kuti musazopiwa matickets after the ball. I think clean zone and kune vane motikari dzinoda kubhadhara, I think zvinotangira kuma £8 uko. I'm not so sure of the prices because yangu haiyo haibhadhari clean zone charge saka handizozivi maprices, but chekai motikari dzenyu. If you're bringing your car to Birmingham, check for the clean zone charges please.
The other issue ndeyematickets kune vasina mahotels. Hold on, maitawa. Yes. Anzi nemunin'ina wangu nachari uyu anzi I won't be around, saka I'm going to pay a ticket for one person. Oh, that's fine. That's fine. Thank you so much. Waitako. Ndibate pa number dzangu. It's 079 105 Andiselina avapo here vanyore mucomment section number idzi so that tigozodzipinda. 284. Ndibatei kana kubata anti Selina mutenge matickets enyu. Kuma hotels ndine kana pane ari kuda kuya kuGrand Hotel ndine room 1. Ndine room 1 for 2 nights. Kana pane vari kuda kushare, it's a twin room. Kana pane vari kuda kushare ndibate as well. Pay for that room if you want. If you have sorted out your hotels, we are just waiting for you. The other issue ndechiko yandingade kukuyeuchidzai. I hope madzimai makagadzirisa mamakeup enyu kuti muchaitwa nani mamakeup. Kana musina as well, tikontaktei mukauya makawanda kuitira kutsvagirai makeup artist. Mukauyawo muri vashoma zvinotinetsei because hatizokwanisa kuhaya munhu kuti akuitei makeup. Anzi room iyi iri kuita mari. I think Femi enda kuseri kandine numbers 1 enda unobvunza kuseri so that unzwe kuti imari. 2 nights for Friday. Echibvunza imuzonzwa panoita vanhu 3 vanenge vatoda room iyoyo. 2 nights for which days? 2 nights for Friday, Saturday, Sunday. This hotel is the one SIS MELLY yavanenge vachigara, saka that room is close to SIS MELLY's room. Makavaudza here maitawa kuhotera kuti SIS MELLY vanoda sadza. Unfortunately, ndichatotaura naTailin atibikire sadza kuBantu. Ndakatomboza Tailin kati kuya kumaguri koko kuBantu ikoko. Saka ndichataura naTailin kuti Tailin fanira kubikira sadza. Tuna sadza from Bantu. Ayo tichakuendesai kuBantu mubhonono kuBantu. Saka Tailin tiri kuuya, makastoma ari kuuya. Anoti uriye Tailin uri kutipa here discount bosi chauya ikoko. Isi kuno Africa each and everything that we do we negotiate. Yeah, we negotiate for discount. So inini ndiri kutoma kuti tinegotiate because kuno tino negotiate kusvika zvanaka. Saka we negotiate ikoko. Pakaipa. Saka hotel ndataura nditi. Then more arranger as well, please. Transport musazofamboka netsoka pakati peusiku dzinenge dza 2 AM muchidzokera kumahotels. Ingobhukai to Uber twenyu in advance kuti panopera function na2. Okay, hold on. Paita question panapa. Hanzi 360 booth inenge iripo here? Yes, 360 booth inenge iripo. Ichatanga kushanda from 9 o'clock until 12:30. Ndo pairi kutanga kuve open kuti vatanga because hatisuda kuti isete up whilst vanhu vachipinda. Saka they are going to start doing it after vanhu vadya. After the meal, 3:16 vatotanga kufunctiona. Saka people will be going for their photos there muchinakidzwawo as the function goes on. Vanenge vachida kutamba music vachitamba music, varida unotorwa maphotos pama 360 vanenge vachitorwa maphotos pa 360. And we've got a lovely garden redu rakambenge ranziso richange richipinda vanhu 10 but venue yakatiitira nyasha. I think we will be the first people who are going to be using the new garden ravakatigadzirira. Pakagadzirwa a new garden. So we'll be going across. You'll be seeing muri mugarden imomo, you'll be overseeing the Birmingham city center. So it's quite a lovely place. I went there Muswa 20 and I really loved the place. So I hope everyone is going to love it as well the way I did. Then pamunopinda
we are encouraging you guys kuti mukurumidze kuuya musvikewo exactly 6:30, so that at least by 7 everyone will be settled magara. Mukasvikawo by 6:30, please batai time. Zviya zvekuti hanzi time yechibhoyi hanzi African time, hatisi kuita African time unfortunately. Inini I'm very time conscious. Kana ndikatoti 5 i5. Saka we are encouraging you guys to come early. Try as much as possible to come early kuti tizowanawo time yekunakidzwa. Mukanonoka kuuya zvese zvadhakwaka, and hatisi kumirira munhu. Program iri kuzoita sekumira kwayakaita, hatisi kuita zvekunonoka. Saka kana tati 6:30, if it's vanhu 6:30 to 7 o'clock, it's time for you guys to be coming in and sitting down, taking your canapes and your drinks and your welcome drinks, muchinogara pasi. Then 7 o'clock program yakutotanga. Saka makadedzawo here mwana uyu anonzi MC muda vanhu MC kuda zvinhu ndichavaisira kuthing kuti pamwe vanenge vakabhukwa. I haven't, to be honest, ndakatokanganwa, and because munhu webusiness as well randinoitawo, saka I just thought kuti maybe anenge akabhukwa, but I'll talk to him personally and ndichitomukumbira. Aripo here palive apa? aripo, ndinotaura because ndamuona. Ndibaba murume wangu kaye, murume wangu ndimhofu kababa vevana vangu, saka sorry zvenyu mhofu, ndichauya kuseri. Okay. Ndichaenda kuseri, ndichanovakumbira regerero kuseri kunda ndisina zvangu kuvainvita, to be honest, but I think vakaona poster vakariona. Then chimwe musi wacho naiwo. Yeah, I have to clarify this as well. Vanhu ndakavatumidzira macodes avo. For people who don't have their codes right now, muchaona mamwe macodes enyu by musi wa15. Everyone musi wa15 you should be having your codes. These codes are your guarantee kunge muchipiwa matickets enyu as you enter. Without that code, you are not coming in, and you cannot swap that code to somebody because azviiti. Code yoyo ndo zita rako. Saka it's something zvakafanana nekuchengetedza pin number yebank card. Saka code yoyo ndakakunyorera pamapictures andakakutumidzirai. Mapicture iwawo panga pane zita rako necode iyoyo. Use that code as your entry. Then musi wamunosvika munosikovarakidza that code, mubva mapiwa ticket renyu. Muenvelope iyoyo yauri kutambidzwa inenge ine code rako. That's your wristband inoenda muruoko, uchapfeka wristband. Saka unopiwa muenvelope munenge mune wristband neticket rako nemacoupons ako emadrinks, because takati tiri kukupai madrinks, saka munhu munoya nendoro renyu asi madrinks tiri kukupai handiti, but pane a certain number of drinks that we are going to give you. Kana madrinks ako apera, wakuda rimwe drink wakutotenga drink, unenge wakutenga drink. Saka muenvelope mako you need to expect 3 things: your wristband, your ticket, and your drink coupons. Handiti, then womva wanogara pasi. Saka ndo zvamunenge muchiwana muenvelope renyu iroro randakakupai. Saka question yekundibvunza kuti handina kuona code, picture yandakatokumidzira ndo code dzacho handitika. Saka I hope kana usina code ndibate panhamba dzangu idzo dzanyorwa padzakategwapo. Kana usina code ndibate ndikupe code yako, as long zita rako rawakanyoresa ririro randinalo ndinokwanisa kukupa code yako. Vamwe ndakavapa vakatenga matickets this week, ndakavapa macodes avo nezuro. Saka kana wakatenga ticket rako this week usina code ndibate futi ndikupe code, but by musi wa15 everyone should be having their codes. Munhu wega ane code yake, saka hapana pekuti code dzakafanana, hadzina kutofanana. Munhu wega ane code yake. Okay, Anzi, how many people are attending? Over 100 people are attending. Over 100. So as I'm saying, that's going to 13 tickets. They are 12 tickets. That's 12 tickets. So
you can figure out for yourself to tell me back. But it's more than My 100 tickets, people attending. yeah, we are more than 150. That's the honest truth. Our target at first was 150, but Taka increased my tickets to 200. So more than 150 at the moment. And to repeat the name of the hotel. There's also a Grand Hotel. Grand Hotel ndo inenge ina SIS MELLY, if you want to know, but azvireve kuti tichakupa exactly room number yavanenge vari, ende kwavanenge vari kuroom kwachona ikoko unfortunately hamutombosviki kana Asina daitawa. Vangandiuraya here. Stop treating me like God. I want to you are meet not them. God, you are I not God, want we are not to even see and treating meet you like them. God. Please, I'm not a celebrity. I am a person. Look, see, guys. Aiwa kuroom kwenyu havasi kusvika, asi hazvireve kuti havakuonei pahotel. SIS MELLY ndinzwisisei izvozvo. Kuroom kwenyu havasi kusvika, asi havasi kukuonai kupi, vari kukuonai pahotel. As long vakabhuka pahotel, as long vakabhuka pahotel, as long vakabhuka pahotel, they are able to see you. Ndosaka tiri kuti vari kuda kugara padhuze naSIS MELLY. Kana vakabhuka pahotel, they'll be able to see you. Kana vasina kubhuka pahotel, they are not allowed to be there. Okay, I want that with Sisa. Kuti ndendi chiswera hangu toswera hedu tichimanyisana nevanenge vari pahotel ka. Tagare kumbaka. Izvozvo hazvina kana problem izvozvo. Okay, hatisitombokuita isa celebrity. Inini ndingakuita handisitori celebrity saka handidi kuitwa sacelebrity. Handisi celebrity. Inzwai celebrity and hatina kushaka kuti chinzwai maitawa. Bvunza kubatana at time. Hope, especially if you are coming from far. My sister write a change of heart, or my own relative write a change of heart, or but now she wants to come kubatana. Vari kuda kuti kubvunza pakubatana kana paine vanhu vanogona kubatana vachibva kure. Muri kubva kupi kana zvozvo mukoma? Kunonzi chiko? Andogoza kuti muri kutama muchindepi? Muri kubva epiko kwamuri kuita kunyuwani? Titsvage munhu anobatana nemi kubva ikoko ane mota mopinda mota make. Muri kubva kunonzi kupi? Tinzwe. Quite as attended Pinocchio each and every day room service. You want to didn't see. Didn't I share about what they said? Ibobuda and Bosana Barning to get pan. Bobuda. Anzi could not see Anzi engaged but could not Scotland. Ayuaka, my Nigiki one of a cup, my munya. I was the Subarku Yorkshire. Oh, okay. Fighter not Scotland. Canavari my munya. I know not Scotland. I know Voku not Scotland. Yes, one are from Scotland. I don't have the name on my head at the moment, but I know Tine one person out of Scotland, but I'm not sure whether they want to share because Varkuya is a vendor as well. Could one give any space here? Because one of share kutengesa. Oh, mota mavo. You can zvinhu zvokutengesa zvisa kubhuta here. Pamwe ivo pasitawo pane pasina munhu vanozoda munhu wokufamba naye. And this saka getiko, so I don't have the name mumusoro, but munhu wachona ari kuda Scotland akandibata kuseri. Sisi Brett hanzi ndibate kuseri, hanzi ndinogara kuScotland kubhodha ikoko. Hanzi kudriver ndoga kure. Brett kutaura chokwadika ishuwa here idzodzo because Brett unogara uri kuBirmingham iwewe. Vari kuti ndiri kutama wani. Vari kutama. Okay. Ndandibate kuseri, then I'll talk to her. Hanzi mai munyanga vandipe lift handizive because mai munya is coming with 5 people. So ndisingazozivi kuti mota yashanisa yakakura sei. But already she's coming with 5 people. Kana achiziva mai munya ndataure navo kuseri. Ndaende kuna Gladys Jingaja. Inonzi chisenemi yavo. Mai munya vanosona vai. Contact her. Then anonzi Gladys Jiki
jekeka, then munogona kuvabata, then vanokuvumutaurirana panyaya dzetransport. I cannot speak for her kuti Okay. nditi yes or no. Hanzi neumomwe iri mucity center here venue yereception? Yes, it's in the city center. It's 10 minutes away from the train station, 15 minutes away from the bus station, 25 minutes away from the airport. Okay. Saka iri mutaundi. Saka muri mutaundi. Right. Saka ingatimbotaurai panyaya yedressing maitawa. Kuvanhurume zvikuru sei nyatsokuva iyi nokuti bho hatizivi kuti bho kwatona kuvanhurume it's a black tie. That means kuti varume vanofanira kupfeka masuits une tie yako kana kuti ne tie yako, a completely suit outfit for the men. I would advise not to wear flashy colors because it's a black tie. You've got to be elegant. So if you're going to be elegant, aufana kuzoita makala aya anombopfekwa neveko. Sorry to mention this. Tinogona kuCameroon. ndokamari rinopfeka makala rudzi nemaitawa marembo kana green neorange vanomixa green, orange, red. sei vanapfeke matai avo masuti avo? Yes. Maunoti vanhu vapfeke masuti avanoda No. You can wear your suit yaunayo, but just look smart. Just look smart. Nevekukongo fashion yacho naonopa kutenda zvako kuti hey. Saka they have to wear a tie and a bow tie in the suit. That's for men. Then vakadzi, we are encouraging vakadzi vese vauya vakapfeka a floor length dress, which is a gown. That would be our dress code. Mazviwa here hanzi uyai makapfeka madresi anoguguruka mugubhururu unobata pasi mufloor, dresi ngaribate pafloor. Zvino nhai maitawo zvamukutanaiko zvoenda ndakasonisa kamini dress. Saka ndodi mini dress yenyu munotozoipfeka after part uku. Hanzi, I don't have a ball gown, just a floor length dress. Yes, that's what I'm saying. Kuti a floor length dress. Inenge tori ball gown rako iroro. That's fine. It's okay as long as it's floor length. Guys, inindinopinda vahwani because dress rangu ranga rakanaka asi ranga riri kashort dress. Tikatioka for a change. Zvorarama. Totoripfeka zvenyu musi after party kuma 12 uku. Kuma 12 after vanhu vese vadya. Maenda pa 360 muzopfeka dress renyu iroro. Kana muchida kuchinja ndiselina kuti people should wear what they are comfortable with. Hakuna dress code. Hanzi chi? Kwanzi aniselina vakati people should be comfortable in their dressing. Hakuna dress code. So long it's smart. Aiwa, takati dress mukatarisa chaipo pa flyer, it's written hakuna dress code yekuti tikuti color yakati kana kuti after party munhu ari kupfeka chi, but on the ball itself pamuri kupinda pa red carpet itself takabvira kuzvitaura. Dirishani yavo vakatozvipa zita rokuti dirishani paradzaini zvakaoma. Even evening dress rinosvika kuzasi uko, it's a ball gown, rinongoacta as a ball gown. Vanhu takabvira kuzvitaura kubvira musi wekutanga chaiko about ma floor length dresses. We spoke about this. Saka I'm surprised kuti pasara 2 weeks honestly muri kutaura izvi. Hatina kumboisa kala, hapana kala. Hatina kumboisa kala, munhu kupfeka kala yauri kuda. Hatina kumbopa vanhu ma-colors. And after party kana uda kuchinja, it's up to you. Kana usoda kuchinja auchinje, kana uda kuchinja unochinja uchipfeka zvauri kuda. After party uri kupfeka zvauri kuda to be comfortable. I think ndo pakamisi ikotwa Auntie Selina.
after party munhu ari kupfeka zvaari kuda. Mm. Yes, but uchipinda as we are ngozi getting zvokwadi in, tingatamba sei takapfeka madhirezi akasvika sisimeli, totamba sei? muchipinda the very first entrance muri kufanira kupinda makapfeka floor length dress. That we recorded that. Anditi takurova gigi thing kuma 12 uko, kana wauda unopfeka hako majinzi kana maleggings kana kaminisketi wakuda kuchirakidzako kuti une chakuti dzako dzakanaka, aiwa uri kupfeka zvauri kuda. Okay, all right. Pane murume wedu atsamwa pana panza muna kunditi happy birthday. Mabirthday arini kona iBMK Happy atikuziziva. birthday BMK. Hauna kufudza wani. Mirai guys. Pane timu redu rekutodaro para ichi ku birthday ndiko ndinasi. Happy birthday nasi. Hanzi birthday rangu. Mirai timu imbire maitawo. Imi maitawo munogwa munongodairira muri kore gaiti ngobvorongodza tichinda. Imi mudairira muri koko. Hey, leo maziwe masese waya nasi zvobuda. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you, Brian. Happy birthday to you. How old are you now? How old are you now? How old are you now, boo boo? How old are you now? Chitaura ka, how old are you? Brian, chitaura tinzi. Endisi taimba. Yeah, ataimba. Raichiende raiberi. Saka aiwa, saka pamadresses apa I think takataura chaizvo vedu kana paflyer munhu wese ane flyer. It's even okay, maitawa kunenge kune cash bar here. Yes, ndiri kutrya kuarrange that, saka I'm trying to do that as well. Yes. But vanhu vari kuuya nedoro ravo just to start off in case it's not something that we want to do, but nekuti toda kungo pane zvatoda kugadzirisa, saka I might do that kuti zvinhu zvibalance. Yes. Because vanhu kuzovatakura nemakula boxa vakapfeka madhezi akareba achizonyatsa kubuda maitawa. Yeah, we'll try to do something. But right. It's not a guarantee. Handisida kuti tipromise vanhu zvatisingazokwanisi kuita. Okay, right. Saka varipo here vamwe guys vane mubvunzo varipo here. Kana usati watenga ticket yako guys, it's the time for you to buy a ticket. Buy your ticket. Ndo time yako yekuti utenge ticket ishi. Kana usati aripo here umwe ane mubvunzo guys. Aripo here umwe ane mubvunzo. Aripo here umwe ane mubvunzo guys. Aripo here ane mubvunzo. Saka ini guys mogadzira ini ndichave ndichitengesa mafuta angu. Ndichitengesa futi traditional way. Ndoreva zvimachakachaka ani machiziva zvimwe zvemasulizvi. Zvimachuma moisa maorder guys vogara mandisirawo maorder zvimachuma ndotengesa zvimachuma zvokuisa mumuro nechi zvemazulu zvazvo nemasketi acho ndika kana vanenge vachida mongondiudzawo kuti munoda zvakata sei togara tangotaurana so that we bring handitika so that musa munoita zvema-African day yenyu chichikokokoka munenge muri masulu chaiwo hanimaona right saka nezvimachebhe emusoro so zvichinda zvakadaro saka hameno kuti pane here mwanda kubvunzwa mubvunzo guys aripo here mwanda kubvunza mubvunzo Hans, is there going to be a photographer? Yes, a photographer is there anenge aripo ndadoshayiwa guys ndadoshayiwa kagosha yekutakura zvinhu achida kutakura masichira ariko kupisa ari kutonga kuno kuti ndienda undotengesa chihasling changu ndadoshayiwa ndonena zvene kupisha maitawa ndanga ndozvitakura kamazichira aya zvokweni kusodera ndongovuya kana ne5 ndo yandotengesa murume wenyu Brian aripo ndakutengere extra suitcase rogopinda mangani munokwanisa kutenga two extra suitcases if you want. Zvino ndo anogopinda manganiwo suitcase maviri waye machira aya anokuremaka naye dwe ndototi mazichira ndoti mazispice real premium ndouya nazvo unoyatsotengesa kwanzi kune machira kuno aiwa ana machira ariko tozviziva but ini ndotove neexperience yekuti vanhu vanoda zvinhu zvokuno kuafrica ndinotori nayo
ndinotora tine experience kuti vanoda zvinhu zvekuno kuAfrica and aitopera ndaenda nawo aitopera chaiko chaiko saka machidariko Brian ndaachikuti Brian tengera sis Melly 2 extra suitcases dzekuisira zvinhu zvavo. inini ndinogona kutote isusu tinochitenga eko tidzoka nawo kuno nokuti tichidawo zveko imi munodawo zvekunowo tichiyawo nazvo ikoko Kunoku kune china sis Melly. hazvingadhishani ndikubure wabvunza kuti chiko naidhishani paradzai matii maita Kunoku munenge muchidei kwai machira handiti kumusaina kurariko kunoku kwamunenge muda kutengei kunoku chei chamuda kubva nacho kunoku inini kwai hazvishipiwani kwai zvinonetsa tatitonhonga zvezvichirashwa navanhu kati maita I should organize a barbecue before. Yes, we are planning for that. We'll confirm with you after. Thank you, Savannah Rose. Savannah Rose akatoramba zvachose kuuya kubaba kuuya we are going to give you the dates and time and place after the iriko barbecue iriko guys, barbecue iriko afterwards kwai Tesco barbecue iriko afterwards tokova ndiye akanditi kwanzi dress reku vana ndichikudza histori yakasati asvika pano kwai moda dress nebhutu kuda unotenga zvinouya nestika yakanzi Tesco tikati nditenge ndiriko nditoko yanga chidaro aidaro nesi aiwa ndatenge dress rakanzi Tesco no problem hanzi ndati bhutu inobhadharwa in advance here or it's included per ticket alright booth takatokwahirai booth saka it's paid already Drishan it's paid already it's paid ungoya ukwira wechokungoya uchikwira chete uchitendera uri papo kana akuzochaja hamuna zvamunenge makuzochaja I don't know how it works really but it's going to be there so we hired it out so you should be getting your videos after kwai muri guys vekusouth Africa murusvika kunonhonga zvindiki papaneka nonhonga ndikaenda zvega kupai hamuzvidimi mutoriseka kunonhonga zvindika nhonga uko ndikanhonga ndikauya ndikati tailaini apa ndikugovanisei munoramba imi taurai chokwadi timu SA kuti munototi mwari wadonha nhasi munoramba imi munoziva zvinhu zvinorashwa kuUK here kuti zvinenge zvakaita sei kunorashwa zvinhu zvinenge zvakanakwa muchanoita nazvo zvekunhonga izvi shuwa muchaita mukona ndonhonga please musatombondi kwai muri kunhonga let me nhonga tine vanhu vati muri kuno rinotoda zvinhu izvozvo zvekutodaro zvekunhonga izvi ndikutoona mane suitcase razara ne2 days moti 1 urutaura kuti 1 here moti 1 kuti pakudzoka vane problem here kuti masuitcase makeji yakati vane problem masuitcase enyu 46 kg smell kana ndodzoka pamunodzokera munofanirwa kutenga extra kana muri kuda mamwe ari extra handina Savannah ndiri kutenga ticket rangu by tomorrow good Savannah finally Savannah tenga ticket finally zvinaifunga kana wodzoka vana basa nazvo zvevanenge vachingochitakurai muinde nazvo munorashira kumberi aiwa amakatopiwa iwawo kana ari 46 zvinhu zvacho aiwa zvinetsi tikanhonga zvikazara madhiramu toisa kumurwisi airfright kuya handii ndiyo zvouya joinda nemurwisi kudai tonozvitora zove imi muri kutoseka henyuka murwisi macho kamunoda kubhadharwa tizotaura navo kuti zvecharity totaura navo vana murwisi vazimba sesi kudai tinotaura navo kuti zvinhu zvecharity takurai zvinhu izvi kana zvasvika imi hamusi kumaitira mutoseka imi hamusi vanhu vari muUK vakatozvimirira vana primrose vakatozvimirira zvinhu zvekunoku zvekubva kuUK motoseka right magosti ose mbomirai zvekundituka mirai ndikumbirire vanhu vari kuUK handi muri kunzwa nyaya iri kutaurwa nasis Melly saka tiunganidzai mari yekuti sis Melly vaone mari yeshipping yezvinhu zvavo zvavanenge vanhonga ndichavaendesa kukabhuti handoindi mundindisemaitototira vhidhio dziriko mutototisa live ndiri kukabhuti iko ndichete kunesa kuti ane kukabhuti kuya kwamakati kunoindiwa hendei saka vanhu vari kuUK pari kudiwa mari yeshipping yezvinhu zvasis Melly naika mumva magadzirira musawo muri kuya kubhoo munouya makabata tumaenvelope twenyu twemari yeshipping yasis Melly yezvinhu zvavo ndapedza nini
right mirai zvaindikudzei team UK ukanyarawo gwasi ane muri kunzwa tikatonyara hatigwasi munhu zvamuri kuda kurasha izvozvo handisi kuzombozvisiya guys ndichatotutira kudai mumadhiramu kudai zvouya munoziva kuti vanhu ivava vari kuise honai mucomment section honai mucomment section vanhu ava musambotiseke henyu vanhu vari kutozvida mirai ndikudze vanhu vari kutambura ivava kungotedu zvimwe zvinatizongokudze vanhu vari kutambura kuno kusa vanhu ivava vari kutambura zvisingaiti vanhu vari kutambura kuno izvozvi kutora zvinhu zviya zviya kuenda navo kwavanogara vanhu ava mazimba kuti ndakauya nemi uyai muite laini musiwoneta live ka munoonerera ini vachigwira hembe dzandakanonga kurodhuko hanomaona saka vanotodzida as much as hembe dzakachipa kuno kusa haasi munhu wese anoafoda kunotenga hembe idzi ndochokwadi munoziva kuna mwana togara mujobheki vasingatozivi kunotengeswa hembe mutaundi imomo dzakachipa saka ini ndikatonongera vanhu vangu ndatofunga ndotonongera vanhu vangu ndichienda ndikanononga bhutsu dzakandotopa vana vavo zvibhutsu zvezvya vachipfeka bhutsu dziya kana dzikatouya bhutsu kunenda dzokanda kuzimbabwe kumareserva uku kuzvikoro zviya zviri less privileged kuya kwakunovapa hembe idzodzo tinotouya nazvo saka isusu tinotoda zvinhu zvinobatsira vamwe vanhu guys saka ini kana ndononga musandiseke henyu regai ndinonge nokuti kuno zvinoshanda kuafrica kuno kuafrica mune ndikanonga bhutsu dzakawanda maita awawo aiwa zvinoenda murwisi tinovaudza nezvecharity zvinoenda namurwisi tichataura navo todza tine kumbirawo tine zvinhu zvedu 50 kgs dzecharity tokumbirawo muchitakurirewo kana 100 kgs vanozvida vanavo ndononga presisi anononga kondine chikuitira live ndinonga kozvombo zvine basa ndichatoke maghost ndozati nhasi munenge makapfeka maghosti musochona musambonyare titasiya zvekutukana takuita zvokufara please bring a plastic ifambai muchindinhongera kwamunobva uko muchinhonga mukaona zvakanaka murodhifambai muchinhonga muchikaenda mota dzenyu moya nditi zimerita nhonga zvinhu zviya izvi ini ndiye ndichingotutira mudhiramu totumira kuzimbabwe towana totenga madhiramu mangani naisisimeni bosi ofanira kutenga madhiramu acho kana matatu kana matatu handimo zvakawanda kwaina primrose ende ndikavarunga katona chinhonga kangu dzidza kuti come here and take some more there's more in the house kwaina primu tikuvikirwa zvinhu zvokulondon namai vedu ndikuya nazvo primu don't worry I'm bringing the goods from UK umbopfekawo lanso wanga uchazoizivirepi hanzi muye nazvo tozvida ndikuya nazvo giruta don't worry I'm bringing gore rinokwaidiwa nezvimwe ndiri kunokumba handisi kumbonosiya nemeto asi moti singatedzera imi vanhu vekuuk munogara kumajara tuzvorashwa munenge makunzi kumafira kureva mother diaries vanga vachinhonga mumarodi yes vanobvumidza kunyora kudaro kuti vanga vachinhonga asi vanoziva kuti ndanhongera for a good cause vasazosiya kutaura kuti vanhongera for a good cause kunopa vasina nokuti ndendanhongera kuzopawo vasina ndendanhongera kuzopa vasina saka vanonyora havasi kumberi kana monyora mafira kuri mubve mati mother diaries picking up goods that were thrown away for the less privileged in Africa kuti zvinyatsobuda nemutsindo kubva kana zvakadaro zvikabuda zvakadaro tinotenda kumatindi kwandini mushana nichidzokanoza kuti uyai mundimirire paevidence vakati mutoona mutosekenyu mutoona line ringe riri kokamirira hembe dzekuuk dzevanhu ndoratimurenga rakatimirira kuyako kori chida kutakura hembe dzaro dzinenera rokumba vanoda zvinhu azveshuwa urame ndikakubvunzai kuti ndikati masofa munoda kubvunza kuti masofa nemativi moti denda richiuya nemasofa vaikuno zvaidzitakurai muindira zvekuafrica nemafiriji moti maitozovara muchitoona vachitogwirana kuti ndipei ndira chokumba kwangu firiji hakuna aitawa munoona live pafacebook hamusi kunyatsoziva live chairi pagiraundi zvekuita seko mwoyo wangu wakutorwadza zvokwadi kuti hapana hapo zvokuita nokuti asi tinogona kuzongotaveko usi aplan yekuti but on a serious note usi aplan yekuti like zvinhu zvinogona kutakurika izvozvo zvehembe bhutsu mapedzi kana zvichiwanikwa zvinorashwa ndakaona futi naiwe maitawa rega ndikutaurire pasi ndakuwana zvikafu zvakanzi zvinezvichikwa zvakaiuda kuenda futi iwe ndikuona zvikafu zvakanga zvakaiswa magaba undokwaundotanga kundiindisa ikoko kuchikwa zvikafu tikaenda kufudhivhiri unoziva chikafu mirai ndikudze
mirai ndikuudzei guys, mirai ndikuudzei. Munoziva kuti kwamuri zvamuri kuti food bank iri amuri kutaura kuti kwai food bin iroro food bin. Munoziva here kuti kuno South Africa kunoko vanhu vazhinji vari muno muSouth Africa vane zvituckshop, maSomalia nemaPakistan ichi. Munoziva here kuti zvinhu zvine zvakaexpire was zvinorabhiwa madhesi aya. Tongodla ndozvatongodla everyday. Tichingodlisiwa zvinhu zvakaexpire. Ngatitaurei pasi sisimeli, ngatitaurei pasi. Food bin manje, food bin kune food bank nefood bin. Food bank ndokwekuti unoenda kunenge kwakagadzirwa nemachechi nemakanzuro anditi. Munonopiwa chikafu kana uri munhu asina muchishayiwa unonopiwa chikafu ikoko. Then kufood bin manje ana Tesco vane nguva dzavanoita dzavanorasa kuseri. Amen. Then ndakamirira musi vanorasa. Anotonovhunza kuti when are you going to throw them away? Kuseri aiwa amubvunzi. Saka kuseri kwemabhini avo manje ndokunenge kune chii manje. Kune zvinhu zvezvo vanenge vaburitsa zvavanozi mafurutsu chichi vanozvikanda kuseri kwe zvozouya zvichizokollektwa zvinozouya futi zvichikolektwa ikoko. Saka ukakurumidza kuenda vachangozviburitsa zvine zvichiri fresh. Saka handizogona hangu kuchipa mabhanana nemafurutsu. Anoona indogona kutla hangu ipapo ndosiya ipapo. Asi handizvo zvichiri fresh. Ndisiyei zvangu handizvo zvichiri fresh. Ndiregei zvangu ini. Asi ukati kazoenda kufood bin uku ndakaona mukadzi uya anoita mavhidhiyo ekufood bin ka munenge mune makazara makaroni, mabaked beans, mafishi, magaba tikatomatora kudai so ndikamapeka zvakanaka ndonyatsomapeka ndobvisa maexpired date aya tobvisa maexpired date aya kunyatsocleana tonyatsokumaisa mumadhramu tisauraya toisa hembe pamusoro zviya kuAfrica. I'm telling you timu reSouth Africa rinonakirwa nechikafu ichi. Vanotora chikafu pakanaka. Inga muchatotipinza bhizi madhairi mukona basa ramuchapiwa namai venga. Akaita kuti ndikushanya kuya kuzongonyakirwa ndozoka ndisina kufunga timu rekuno kuAfrica. Mukatipa mari yepetrol tinouya navo kuSunderland, asi kana vari kuda kuti vanhu vave kuSunderland munongotipa mari yepetrol. It's 4 hours drive nekunenge kuna sesimeli. Munongotipa mari yepetrol nemari yehotel tinouya kuSunderland. Right. Saka kwai futi hakuna chinonzi food poisoning maiki kusada kutiudza zina basa. Kuno kuti wewo tawa ndokuda zvakaexpire. Food poisoning yei. Hakuna food poisoning nezve kuEurope zviya. Kuno kuAfrica ndatimu zvinhu zvinotengwa mashopu dhiringi chaiyo maitawa mukaona dhiringi yoexpire kokuka muze kuti yana makore. Inozo expire kana 4 years kaya. Inenge expire mirai ndimbokudzai ndichandokudza kuti inotosada hapana zvinomboitika. Mirai ndikudzai zvandakaboita rimwe gore. Maitawa rimwe gore ndaive neshopu so anditika ndaitengesa shopu yangu ndaive nayo. Zvinhu zvokuti project yanga zvati chiexpire zvotaitora tichikanda mubhini. But ndaingoti 2 minutes wakanda mubhini hamuchina. Ndoti vakomana venyapo vari kutora. Kusvika ndazoudzwa trick ndaonekwa ndichirasha nemuEthiopia ndakati you throwing away my sister. You don't throw this away. Ndikati zvikanzi yukone shop ndikati zvikanzi you rub ndopakandipa kunditsa kunorabha neend wakasanganisa nesunlight worabha. Zvikanzi go and sell it. There's nothing wrong with these things. It's just an expiry date. Maita wanda kazochovha 3 years ndichingorabhavo. Hakuna wakambodzoka ndaita mudumbu one day. Ini ndaitodlawo izvozvo ndichiti ndikafunga dhiringi totorawo dhiringi ndichitomwawo yandakarabha iyoyo handina kuita mudumbu kana one day. Saka nezvekuEurope izvi kuno tinorabha tounza kuAfrica. Pakaipa sisimeli. Tinenge tichizo ndezvaMwari tinochengetwa naMwari zvechokwadi because in every situation kune vamwe vanhu vekuti nanhasi vanenge vachirarama nezvinhu zvekunhonga mabhini but haambofa akarwara munhu iyeye. Makasimbirana nebenzi imi maitawa benzi chero rinogara musiri nambini makasimbirana naro imi hakana vanhu kukosora benzi rinogara kakutoti masainasi atokwira chii chakazodai mapenzi anogara panze chaicho havana kana chinonzi ganda saina ende havafi imi mukavatapipa fanze asi munopiwa makafa ivo vanenge vachingorigonga varipo. Saka zvezvokuti kwai kudi ini mungogara maziva kuti kufood bin tikuindako kunotakura chikafu chinotakurika kuti chiye kuno kuAfrica senge hanzi nagogo zeda mochi zvakanaka igogo zedi munatakura muchindinongerawo kwenyu uko muchienda zvokudai moza kuti maraisi tichatakura maspaghetti tichatakura
votoya kubhone zvinhu zvavanga zvakaespire zvanenge vanhonga kaaiwa vanouya havo nazvo magaba musasiye matindi stuff please anoshanda kuno kwanitomada usa uyai nazvo tinozosiya iri zvinoora izvi nokuti hazvizvosviki kuafrica but izvi zvimwe izvi tochaora apa madhetsi zvouya vanhu musoda touya imi timu essay musoda kuziva kuti ndiri kukwira ndiri kudzoka mangwani munenge makazara kuairport makandimirira konichigovanisai gosa renyu ranoenda nonga kuuk ndikugonisa gosa renyu nehembe dzanoenda vaya nadzo aiwa totenda mwari aiwa totenda mwari nekuchengetedzwa namwari but whatever that we can tinongoitawo kana pane vanenge vane zvinhu zvakanaka asi kana zvavanoda kupawo SIS MELLY zvinhu zvakanakawo zvokuti vanonopawo vanhu kucharity uko please just bring them tinoona ways and means dzekuti pavanodzokera nazvo saka it's something chavataurawo kuti she would want kupawo vanhu pavari kudzoka saka please it's her choice so let her be it's her choice and let her be havasi kuti izvo matadza kuvatengera havasi kuti ndezvavo vati tiri kunopa vanoshaya saka just bring whatever you've got toona kuti tovaisira pai zvinhu zvavo handiti tinovarongera kuti vakwanise kutakura zvinhu zvavo vaite shipping but kana mauya nezvinhu izvozvo zveshipping kana mobva mauya futi nemaenvelope acho naemari dzeshipping nai hanzi naana sivanda ndine hembe dzakwana sei uya nadzo ana mungatozvitora for granted guys but I'm really serious munofunga kuti mungatoseka mukapamajokutika muchatozoona hembe dzakuenda somewhere mukatoti ko SIS MELLY vaitorevesa kuti hembe idzi ndakutogovera vanhu somewhere kwekuti munotozoona kuti ko zvinhu hembe dzeva dzatoenda kutorevesa anything guys just bring them and then tinovapa tinopeka and then kune madesigner bags angu kwariko naBeatrice kwanzi kune madesigner bags angu anonzi Tory Batch ariko okay unoyako now then tinongoisa mumadrum I'll try by all means kuti ndifanotsvaga anyway ndinoenda nawo kunotenga madrum acho vanenge varipo vachinotenga madrum avo madrum ndotenga nokuti ndozata nekuuk munombotumira grocery kuZimbabwe makaisa madrum saka iwo madrum you use them to put the food from the food bin and the clothes nditsika saka moya makabata mari dzemadrum asi kana shipping kunyanya dzemadrum tinogona kupiya shipping noti amai venyu madiaries amai venyu vanoda kuuya nehembe dzekunhonga vachiisa mumadrum negrocery rekutesco rekumabhini muna vari kutotiseka dai mitimu yese vanhu vaudze serious ava vatofunga tiri kujoka titori serious hanzi akakura sei madrum acho mahombe prima aiwa munokwana mose hembe munowana because madrum mazidrum chaiwo madrum mahombe zvokuti hazina Gladys mission yes ndine mission konoregerera ina tombopinda muuk mune zvinhu zvinorashwa mahari unoti kunozviwanepi zvinorashwa kudhara varungu vaimborashako zvino havacharashiwo nokuti vanhu varungu vacho hameni vakupawo vashandi vavo saka totongonongerawo vamwe kuchakaipa chi zvedu aiwa zvakangonaka zvakadaro taseka vedu hatina kushora anybody we were just having a laugh but on the truthness of everything kati kana pana anything that is nice that is presentable we are inazvo zvevana vadiki hanzi grim keep a drum for me there and empty in UK Sonia are you coming to UK munhu kangoisa mari yachona yedrum rachona munongotiisira drum rinoita 35 pounds drum hanzi 35 pounds drum hanzi storage for me this drums Sonia ndeyekuisa mahembe putsi dzevana zvinhu zvevana zvinhu zvemachembere vakadzi vakuru vana baba vanowanawo gore rino kutaridza kuti ndakanga ndaenda zvanoya vachiwana vanoya vachiwana madrum anenge 35 pounds kana kuti 40 pounds it depends with the time as well so dzaive shipping guys vatibate tione kutaura navo kuti sezvinhu zvecheri tokumbirawo zvindi all ages yes all ages wati zvinoshaya vanhu
Viki, all ages, asi kana all ages. makuisawo zvinhu mumabhegi moisoka zvinhu zvakanaka musazosoka zvekurasirira naye asikana Aiwa, madhende togara ndasiya kuuk hamusazosaisawo zvitimure kuti tinouti tovapawo motipawo madhendere asikana azvizoiti dzinenge dzichienda kuvanhu kwahembe idzi dzinenge dzichienda kune vanhuwo saka ndikaona ari madhende ndongogamuchira angu asikana waenda ndorasha kutumira it depends 165 170 drum around there padrum it depends nemunhu watinenge taona saka kana kuti 200 the maximum count 250 I can't remember. I'll have to check. I think it's about 200 or 250 somewhere there. We have to it was something tachisiri mufungwa mangu saka ndandisina kunge ndatakaisa izvozvo mumusoro but munhu auyiwo kane zvaari kuda naye asikana. Thank you, Gladys, for supporting me. Hanzi fulfill your vision. I'm going to fulfill it. Dziri kuuya hembe dzikatouya idzi muchatoona kwadzichaenda. Ndichatopinda ndikagovera vandoziva vari muno South Africa vasina kundoenda kuZimbabwe kundoenda kune vandotonopa vari kutodzishota vatisingatozivi vasitorina kana chekufuga kana chekupfeka vanotofara singaiti. I'm sorry Mike, I cannot mention kuti SIS MELLY vari kuuya neflight TP and vari kuuya rini. That's it's not something that I can share with you at the moment. I'm sorry. Next week, I'll pay for the air. Kana tapedza Sonia, I'll give you. When everything is done, I'll give you. Kana tabvisa zvinhu zvose tagovera tinokupai, hatina basa nemanhingikiri nemadrum tinokupai. Saka zviroto zvedu tozadzisa. Thank you. Vakawandisa vanhu vakutoda zvinhu zvisingaiti. Timu yese hamuna kutoona kuti yanga itozara tuise uyai nazvo takamira kuairport uyai nazvo tiriko kuairport vanotozvida asi kungoti muchazowana zvishoma zvizhinji zvichaenda kuna vanhu vanonyatsozvinida chaiko chaiko vanonyatsozvinida. Kana muri kuisa mumadhiramu zvinenge zvichizosvika after 3 months or 2 months. Saka ndozvokuti kana kuri kunzi vanhu vakauya nazvo pabho tomva tumira kana zvakawandisa tobva tatotumira zvofanoenda then munozosvikirana nazvo. Zviri right vanowana zvinhu zvokupfeka paChristmas zvezvakanaka chose. Anditika zvinhu zvokupfeka paChristmas aiwa tinozotaura. Right guys, saka if you haven't purchase your ticket, please just go and purchase your ticket right now. We need you to go buy your tickets right now. Please buy your ticket, secure your ticket today. £55, please. Right now, tatengisa tickets 5. That means we are left with 10 tickets. And 10 tickets to go. 10 tickets to go. And kana usati watengesa rako watenga rako tiketi ndomukana wekuti utenge tiketi rako izvozvi nguva ichiripo handitika ozombofamba neni uchindiperekedza kunonga iwe unonyara rako ndomira kuro kwendichinonga hangu ndinononga handinyare I'm very simple handinyare zvangu asi chandisingade chete kuremerwa ndidi zvinorema. Aiwa iwagara udi zvinorema zvina kuipa dhondowari ndotakura ini munotakura kunonga ndogona kunongerai kutoke chinonga kutakura ndotakura isinyaya ndinosenga kudai chaiko tisenga zvinhu zvedu tichingada zvekuda tichienda nazvo munenge muchisenga muchikanda henyu mota hainini kuzotakura kuti aiwa makeji anenge awandianhu vakataura kare kuti vanouya rini ndati next week ndataura kuti next week ladies I said next week ndinenge totakuza kuti ndatoveko chatondoda ndatoveko andika tinokurakidzai pavanosvika tinokurakidzai kuti vasvika anomaona tosvika next week havasi kuda kuti mai venyu vauya aiwa ndinenge ndiriko right saka maitawo maita basa vedu vene kutipawo knowledge ikanimbononetsana temu saka mitimu UK kana musati matenga matiketi enyu regai matenga tiketi renyu matiketi enyu tizoseka tichifara pamwe tichionana handitika kwaichi dzandasi yagezana vedu tinombokuita tena chikufadzaiwo pano the least that you can do is just to come and support this thing chatangwa nemadiaries ekuuk this ball handika just to come and be there musi wachona kungotiwo ashuwa ndakanga ndiripo we were there takafara tese we enjoyed and isusu hedu I hope and believe kuti hakuna vanhu vanemfunga kuti makuwa chichi because isusu hatina hedu
izvozvo zvinokuwa mheno kana ukazouya uine mentality yako kuti toda kuzotora uchiri hai zvako zvako haisi tiripo isusu tatoya pakufara kuofara tiri tatoya kuofara iwo vepositive unenge uchingozvinemeremedza kwedu nekuzvinetsa kana uri munhu akangwara mwana uchida kutsvaga kufarira nguva and our goal, inongoenjoyinera kufara our zvekuti chii goal kana is kuti all about mugato wedhirama happiness. here. Our Yes. goal is all about happiness, guys. This day is just a positive day, just to be entertaining each other. When usauya uchiscoda kuexpecta kunakidzwa nemunhu uripo pakuzvinakidza because it's your day out, it's your day to please yourself. Saka munhu wese ndanakidzwe. Saka usamirire kunakidzwa nasomeone because hapana anokwanisa kukunakidza, hatizive zvinokunakidza. Saka isusu toda kuti munhu wese be yourself, just enjoy yourself. Nekuti hainini ndichatonakidzwa, inini hamutombondibata musi wacho. Pressure manager munenge muchinakidzwa naye ka manager indoda kunakidzwa ini. I wish I was 18 again. aiwa don't worry hazvinambonzi machembere anakigwa muchanakigwa zvisingaiti machembere ndoanotonakigwa zvekutodaro manje ine ndinotonakidzwa and I'm just a positive person, saka I just need positive vibes as well from each and every one of you, and just be yourself. And if you feel kuti chakati hachisi kundiitira, please come and talk to somebody. There'll be vanhu vefunctions team vanenge varimo, vanenge vari all over the place, saka talk to them kuti ndikudo chakati. But I encourage you guys as well, hapana akatipo diet needs. Saka zviri kureva kuti mese mutori bhobho. Saka ndiri kungodawo kuziva kuti pane vane ma-allergies here. Kana pasina ma-allergies, then that's perfect. Zvinoreva kuti zvakatonaka zvakadaro. Kwete kuti tazobika takuvhunzai mubvunzo iwowu zvinhu zvabikwa makuzoti nditye chakati. Aiwazve ndonguva yachona tikukupai mukana. Global group WhatsApp, I indicated kuti if you've got any diet needs, please come. Titaure this week ndiri off, saka itai madiro neni this week. Mukatadza kuita madiro neni this week hamuchandibata, ndinenge ndakutonetsa kubata. Saka this week it's all about diaries. Ndiri kungodhila nezvinhu zvedairies, saka make use of me, please. Thank you. Right. And my office Thank you, kuvhara 7 yanga iri 7 to 7 before, but the office tawedzera 2 hours. Office phone call it's 7 a.m. kusvikaona 10, but after 10 hatichadaira mafoni, hatichadaira matext, tirozokuonai the following day. Saka make use of it. And it right. Thank you, my sister. Thank you very much, my tower. Thank you, my sister. God bless you. Right. Saka guys, masvinzwa handitika tobatana zvakare pachikamu chinotevera. Handiti pachikamu chinotevera tichitaura zvedu nyaya dzedu dzinokododzora mwoyo nedzinonakidza nedzinofadza nedzinochemedza. Handitika. Right guys, I'm signing out. Love you so much. Take care.